zvinofadza, zvinohwikwa, zvinoshungurudza. Asi kune munhu unoziva zvaanoita, anofungwa dzakakwana, anonzwisisa. Zvauri kutaura mukomana weCIO, iwe uri kutaura nenyaya yanyoka yamabhunu. Ndakambozvitaura izvozvo kuti very careful navanhu vakatasana nenyoka yamabhunu. Nyoka yamabhunu zita iri akariwana kupi? Anga ari murwi wehondo here? How old is he? Ndakambozvibvunza izvozvo nokuti ndakatarisa pamupikicha wake anotaridza kuti akazvagwa mumafreeborn. Saka ndakambotaurira vanhu ndikati chenjererai vanhu ava vanenge vachingowawata, vamwe vane confusion nekuti vanhu vemuZimbabwe chavapo iko zvino. Mabhoni free vese vatova vatengisi ende vadiwa nemhepo dzakawanda kumhuri dzavo dzavanopara vachingoponda vanhu. Vachipondera vanhu, ndakambotaura munopondera vanhu $5. $5 chaivo, munhu unourayirwa $5. Achingonzi waronga watuka president. Watuka president ikati president vana vake hama dzake dzose unovasa pazvikoro zvokuzotonga nyika mangwana. Asi iwe unoponda munhu, hauzikamwi, hauna chaunogona kubuda nacho, vana havaendi kuchikoro, haudle, hauzivi bhutsu, hauzivi chivharangozi, hauna. Saka zvauri kutaura ndizvo mukomana. Ndinowirirana newe kuti vanhu vemuZimbabwe vabayiwa neupenzi vanenge vakamwiswa mutundo naMnangagwa ende havachafungi. Ndoda kuudza chokwadi, havachatombofungi kana nyangwe akabuda akaenda next door kuBotswana kana kuSouth Africa vanosvika vachiurayana futi. Ukatarisa kwezvinombochina muna vakomana vakaurayira munhu 1.5 1500 kuda kuuraya muZimbabwe muko vari kumakotiko zvine emuBotswana. Vamwe vari kumwe akabata manje achiita mafonographs ekutora vanhu, ekutumira vana vechikoro mapictures ake asina kupfeka. Ari kukotiko zvino, ari kumavoko emapurisa. Unoona kuti maZimbabwe vangu vangotsakanika, vanhu vaya vane mhepo dzisina kana kugadzirisika, dzisina tsarukano, ingozi dzazara mumaZimbabwe. Kwavanoenda kunopotora unotsvaga upenyu hwakanaka, vanosvika vaita zvisina basa. Mhepo dzavakapiwa, ndakataura nyaya idzi dzakatanga, ukazviongorosesa zvakanaka nasi maiongora ndinoita, pakazinzi vanatsika mutanda paya paidhirivhariwa vanhu mweya wakaipa wekuti vasafunga. Saka uchiona vanhu vese zvino vachimhanya vachienda kukwekwe kufamu raMnangagwa vachinzi itii pamberi ne2030. Maona zvinoita vanodzwa zvokuita, votoita izvozvo. They don't look back kumhuri dzavo, kuhama dzavo, vanongoti asi kana enda zvazvakwana. Ugozvibvunza kuti unorarama zvachose here? Why uyu achicreata mapositions nekugara kwakanaka kwevana vake, iwe usingacreate kugara, uchicreata kusafa kwevana vako? Uona zvinoitika muupenyu hwangu. Iwe murume wemuSeyo nevana Kulendi nana Gambako, imwimwe makadoshanduka. Ndakambotaura kuti iye mwacho munhu ungoita mastation namaredhiyo. How reliable? Where do you reliable? Where are you? Muri papi chaizvo yemwe vanhu yemwe, pamuri chaipo muri kuvanhu kana muri kumatumbu enyu? Munoziva hama dzenyu here kana muzivi hama dzenyu? Nokuti ukatarisa suffocation iri munyika, iye otherwise uri kuSouth Africa unotozha, asi mwana wababa munini vako, mwana womukoma wako anotakura. Akauya South Africa wamuchengetiwa. Handiti makapiwa mastudio. Indoziva kuti kuwana radio station, TV station muZimbabwe waiwana uri muCIO, ndipo paunoiwana. Kana usiri muCIO hauna advantage of anything. Ende unenge uri muCIO ari padhuze. Kana uri uchishanda nevana Mnangagwa nevana vana Mnangagwa. Saka uchiona zvino vanhu vazhinji makapiwa zvinhu station zvine vana vaMnangagwa, vana Shoni, ndivakakupai zvese izvezvi. Saka muri kutosenzera ivo, saka vachikutumai zvokuita kuuraya hama dzenyu. Handizivi kuti maZimbabwe muchamuka kwadini. Nyika haimbofi yakachibva maoko ana Mnangagwa. Muri kudokonzera Mnangagwa, ndimo kudokambenera kuti Mnangagwa, muchida kuti Mnangagwa ita zvauri kuita, uve
life president ndimi muri kuzviita maZimbabwe. Zimbabwe hamuna vanhu vapenyu chaivo chaivo. Handifuni kuti mungazowirirana muri kuZimbabwe musingagoni kuwirirana muri kunze kwenyika pamunobahwa nokusuro kweruoko. Mukaona vanhu vachiwirirana nama$5 unobva uona kuti pane crisis. Ndakambozvibvunza kudaro kuti imwe vana venyu vachararama zvakanaka here. Wakazvagwa 1980 hauzivi kana murungu unopinza basa sei, hauna mbotambira pei since 19 pawazvagwa. Nokuti kuzova wazvagwa 1980 kuti uzoenda kubasa unenge wava ne 30 years. So zvainga education yamahara 30 years, right? Pabva pa 1980 uone kuoma kwazvakaita. Saka iye zvino namakore mangana usatomboshanda, uchazoshanda rini kana haungararami zvosingashandi? Iye zvino machera nyika yose, vana boterekwa dziya dzakachegwa napasi, machaina arimo, kuti muzive kuti apa uri kukanganisirwa nevanzi nyika haisi yako, nyika haisi yako. Ndizvo zvamunotaura imi. MaZimbabwe mune dambudziko guru sai, dambudziko guru. Ndiro dambudziko ramunaro MaZimbabwe, hamuzivi zvamuri, muri vanhu vakatofa kare. And you don't care for your tomorrow. You don't even care for tomorrow. Taura zvako mufana. Aiwe mufana ndokuda zvako ndokubhega. Ndiwezi kutaura vanhu chokwadi. Mirirai geza. And wataura shoko randawa kuti geza wakablokiwa. Mufana waishandisa aifangwa kupa signal akaiswa mujere. And aiswa mujere kutiko ashawe pano isa signal. But chakambomupa kuti awane mudiye achawana mumwe. Nokuti zvimwe zvinhu hazviri kuno nyama, zviri kupa nyama, zviri kuwana mari. Handiti vanhu vakaenda kuondomwe vakapfira kwamwe vakadzoka, havana kufa vose. Handiti ivona Mnangagwa munotevera hanaunda Gondo Mnangagwa, Emerson hanaunda Gondo. Chinokubayai maZimbabwe nokuti munongozvipa zita kuti ndainzi dambudzo ndizita rokuHondo, muchiri weGwanhema. Hanoenda kuHondo Mnangagwa. Kana achiti I'm a nationalist unoreva kuti ndimo takaendesa chikoro. Nationalist zvoreva kuti hana kuenda kuHondo munhu. Hana kana hambozivi chine Hondo kana. And anogona kuudzai nhema dzamunyangwe mwana wazvagwa nhasi unoona kuti idzi nhema Mnangagwa anozoona kuti nhema dzotogwa. Saka maZimbabwe mukai, dzokerai mogara pasi, musiyane nanyoka yamabhunu, musiyane nezvose zvinotaurwa zvinana Kulendi vazhinji vanenge vachitaura zvavasingazivi. Kana ana Kulendi nana Gambako vanga vari vanhu vanogwana Mnangagwa dai vasiko vaiurawa kudhara. Ende vanoiswa kunana South Africa kunogara dzimba dzana Mnangagwa dzanenge vatenga nevana vavo voparita vari ikoko. Ukazviongorora izvo uchazviwana neramangwana kuti vanhu vachishandisa property yana Mnangagwa, property yamashefu ezana ndiye vari kushandisa kugara muSouth Africa. Ende mastudio avo ndeeZANU-PF futi. Ndio zvandinoziva zviriko kuZANU.